what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program where we profile young men and women who sacrificed their youthful life to liberate Zimbabwe. Chirongwa chino chinosanganisira zvakare vana mujibha, vana chimbwido, vabereki vese vainzi Povo vane basa guru ravakaita muhondo yechimurenga, hondo yekusunungura nyika ino. Tiri kufamba kunzvimbo dzakasiyana-siyana mativi mana enyika uko tiri kugara pasi nemhuri iyi tichiti aiwaka siyai nhoroondo yenyu kuti vari kuuya vamangwana nevanhasi zvakare vazive kuti nyika yeZimbabwe yakabva kupi. Nhasi tatira rimwe gamba kuMount Darwin makarinzwa richitaurwa nezvavo tikati aiwa regai tivatsvage tizadzikise chido chenyu nekukumbirawo kwamakanga maita zvakare kuti gamba rataurwa iro ritsvagei mugare naro pasi mutaure navo. Nekudaro nhasi tinavo kuno kuMount Darwin, regai tigare pasi titaure navo tinzwewo kuti vakafamba sei mukusunungura nyika yeZimbabwe. Baba, makadizve? Makadiwo. Aiwa ndiri peni. Ewoyi. Kuri sei kuno? Kuno kuri haiti. But kuno kwakunyanya kutonhora. Kuno kunyanyisa isusu tiri kudande. Kudande akutonhoresei zvakaita kuno kutatonhorwa nhasi. But da kwangu kuri kudande hatambotonhorwa zvakadaro. Handitika nokuti nobva kuno wakapfeka juzi ka uchinodzika kudai so uchingodzika mavhura dona wakutoti watomune imwe nyika. Ndizvozvo. Handitika aiwa tinotenda. Saka kudande ndokumusha. Ndokumusha. Ndokwamakazvarira. Ndokwandakaberekwa ikoko. Handitika. Handei ipapo kumusha kune kuvhuti tichinzwa kuti zita nesenemu remukomana wandiri kutaura naye pazuva ranhasi ndiani, akaberekwa mumhuri yakakura sei nenzvimbo yacho? Zita rangu ini ndinonzi Kaibos. Kaibos Dzabaya ndo zita rangu. Isusu kuberekwa kwatakaitwa takaberekwa tiri 9. Vakomana 6 vasikana 3 ndo maberekero atakaitiwa. Anditi makaberekwa gore ripi? Ini ndakaberekwa 1951. 1951. Kuvillage yaikoko kudande munenge muri under village ipi kana chifana? Village yacho linonzi Muzemba. Tiri under Chief Kaitano but tina Sadunu. Okay. Tiri under Headman Kaitano. Kaitano. Ndiye Headman. As Chief ali Chisweet. Handiti. Chief Chisweet. Chisweet. Muchikura munzvimbo iyoyi yedande upenyu hwenyu muchiutsanangura baba semukomana wanga wakamira sei? Ipapo ndingarasike kana muchiti upenyu hwenyu wanga wakamira sei ndingandogona kuranzwa kuti taikura taita zvekufudza munhu yabatika. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndane mukoma tiri 2 hatina kuendeswa kuchikoro. Kuberekwa kwatakangoitawo
enda kuchikolo zvenguwa diki tikapelera zvegrade 4 nomukoma wangu. Umukoma ndiye akaita 5 ndikagumira pa 4. Then ana baba ndokubva vaenda kuplazi. Vaenda kuplazi ndokubva vatizo vachitaurira baba wavo kuti takukusira ichi vakomana vasara vachikuchengetera zvipuyo. Ndobva tangorarama tichidini tichichengeta mombe. Mukoma paipfudza mombe ini chipfudza mbudzi. Ndokurarama kwatanchiita. Handiti ndozoti pamugere kure zvakadi nebhodha reMozambique. Patigere kuenda mubhodha ndingangoti muvillage ratiri dzimba dzokupesera kuenda muriver almost 60 meters tinga tatova murukova. Rukova ndo rinoganhura na Mozambique neZimbabwe. Kana makambosvika paMkumbula border post. Zvakaita border post Mkumbula iyo ndo zvakatakaita kwedu isusu kwatinogara kuChimbuwe. Tiri padhuze kwazvo nekumozambique. Saka kuti rimwe remazuva anogona kuti tinofudzira mombe kuMozambique. Ndo kuno uku kutaura kwatikuita pari zvino isusu kuno kwatina nzvimbo dzemafuro mombe dzedu dzinopfudzwa kuMozambique. Kubvira pasi Chigari kusvika nanhasi tokatongopfudzira mombeko. Handiti. Saka muchikura kudaro ndonguva zvakare tingangoti yakanga ine hondo muMozambique. Zvazvakamira sei? Yeah, very good. Nyaya yakaitika ndokuti nguva yakauya hondo muMozambique takatanga kuinza iri kumhiri kwaZambezi kuti Mozambique vari kuhwisana maputikeza vari kuhwisana nevanhu vatema. Vanhu vatema vainzi vanokubva kuZambia ndo matauri avangoita achiti ndo kuZambia vari kuhwisa vari kuhwisa maputikezi. Ya kusvikira hondo yambuka Zambezi takunzawo pfuti heavy weapons kurira zvimbambaira zvichidhuka chiti ndo vakomana vacho vomusango avo kusvika vasvika kubhodha kwedu. Kubhodha kwedu vakasvika zvekuma 71 ndo patakatanga kuona vanhu vayo vachisvika. Vasvika sezvo kuMozambique ndo kwataingotemera mapango uye zvetingori munoziva vanhu kana makagarisana mune hama dziri kuMozambique. Ndo paitsanangudza kuti vakomana musango vari kuuya chichi kusvika taenda kunovaonawo. Tavaonawo vakuintroducwa pai kuti vanhu ava ndekuZimbabwe vari mhiri umo. Zvichinzi isusu vati vanhu vasingadi hatidi vanhu vano vatengesi. Isusu tikubva kubvisa maputikeza. Saka zvatakaita isusu takabva kuTanzania ndobva tahwisana tikabvisa vachena kuTanzania ndobva tapinda muMalawi ndobva tahwa ndo politiki dzavanga vachitaura nadzo. Tahwisa muMalawi ndobva tahwisa muZambia izvo taamuno muMozambique. Saka tiri kuMozambique kana tohwa tikupinda muZimbabwe yachinzi Rhodesia. Tikupinda muRhodesia. Tabva muRhodesia topinda muSouth Africa tenga tapedza. Hoye ndo matauri avakaita papolitics dzavo. Saka zvakazoitika ndozokuti isusu takabva tajoina. Kujoina kwandakaita hatina kujoina tichifungidza kuti kunotori negurupu rinohwisa muno kuti makomuredzi vakanga vasati vavanhu. Ndobva tajoina muna 1971 muna April. Ndobva tajoina. Ndakajoina nomumwe mukomana akazofa hake ainzi Martin Rwenda kana kuti Joseph. Saka tajoina ndipo vakatiudza manje zvikachinzi no pano vari kuhwisa vanohwisa Zimbabwe isusu hatihwise kuZimbabwe kunoko. Vanohwisa kuZimbabwe variko but kunoko havasati vakuwanika. Vanowanika kuZambia kana kuChifombo. Ukaenda kuChifombo uku vanodi vanowanika ndokwavachiri. Hoye saka zvatichaita imimi tichakutrenai. Kana takutrenai kana vazouya makomuridzi vayo todi vakauya vanokuhwisa kuZimbabwe havana mboti makomuridzi. Hanzi kana vauya vanohwisa kuZimbabwe mozoenda kubi moenda kuvanhu venyu.
Tikata sina kuipa ndo ta training wa Mozambique. Tapeza training na tena ni Frelimo. Ni Frelimo. Yeah. Chiputikezi. Ndo za training chiputikezi. Chiputikezi takata kutochigona kana kuto nokuti plus Mozambique vanowanza kushandisa chiputikezi pakutaura. So tata kutochinza chiputikezi je. Zose ngotaura munhu kupa majuti nechiputikezi tata kuto ndatozvijaira. Then tiri muna 71 imomuyo. Manga muninge muna November kana tisina kuita mistake. Ndo baditi vanohwisa kuZimbabwe vakadarika panapa. Vakapinda mubhesi kana kuti bhesi. Zvikachinzi vakadarika panapa, vakaenda kumusoro. Kutaura kuti vanga vadarika kwatanga tiri uko ku Kambototo. Kutirisera kudete uko. Kunonzi Tirisera. Vachienda kupi? Vachikwidza kudete uko. Ndo daira ndo pavaiuya kuzoita reconnaissance muno muZimbabwe muno. Yeah. Nokuti ini ndakaenda hondo yanga isati yamutombopinda muno zvachose. Kana pakonzi pakarohwa atarafa zasati zvatomboitika. Yeah. Tiri muFrelimo. Then zvikachinjwa kadarika kuendawo. Tikati koma kadi kutudza zvikachinzi takakangama. Zvisine tokugara. Pakapera kunge mutongo womwedzi nechidimbu. Ndobva tikati kuvanhu vai zvikachinzi vanhu vai vakadzoka. Vakaenda kuZambia. Vakaenda kuZambia ndobva tagara zvikachinzi manga muna 72. Zvikachinzi vadarika kuenda uku. Vanhu ivo vai. Oye. Vadzoka. Ndopatakaonana navo. Ndobva ava vanhu ndekuZimbabwe zvikachinzi hatakutakura vanhu vedu. Ndobva tazoenda kuZambia. Kubva kudete ikoko. Ndobva taenda kuZambia. Marukurutsi. Namba yacho tasingatombosvika kana 15 nokuti makomedzi wangu achiri vashoma. Handichanyatsapiga hacho but tanga singasvike 20. Tanga tiri vashoma kwazvo. Marukurutsi. Ndobva taenda kuZambia. Ndobva tambukira kunonzi Ukakwidze. Uko tiri kuchifombo. Kuchifombo ndobva tasvika muZambia paimba yaComrade Chitepo. Ndobva takasvika kugara 2 weeks tiri ipapo. Kumba kwaComrade Chitepo chimira kuenda kuTanzania. Ndobva tazoenda. Makaenda nawo vakakutora enda nani makomrade? Vatakaenda nawo panga pano Comrade ainzi Caesar Gwiningwi. NaChimulenga. NaLauya. NaChina Malopa. Vamwe plus vanga vasina kuwanda maningi zvekuti vanga vasingambosviki kana 8 chavo vanga vasvikasvike gurupu iro. Vanga vasingambosviki zvekuma 8. Ndo vatakaenda navo ivavo. Taenda muRusaka takazosvika naChimulenga ava naCaesar vakasara pachipombo. Ndodaira kusara kwangaita vanga vachitodzokera kunoko. Isi ndobva taenda kuZambia. Tapinda muZambia, tapinda muTanzania, taenda kunotrainwa kumugagawo Kembi. Zvokuti kusvika kwatakaita vatakawana variko neisusu. Namba yedu takasvika zvekuma 70. 25. Tikatonzi tawanda zvisingaite paitonzi takawandisa. Kana iye iri kutaura makomedzi kuti hanzi pamatraining vaitambudzika nechikafu isati vatambudzika nechikafu. Nokuti atiri vashoma. Tatiri vashoma. Chikafu chaingoti chikabikwa chaiswa pahwindo kana chingwa chikachekwa choiswa pahwindo apa. Bhodha yetii apa. Pakaridzwa bhero. Munhu unongobva kunhingi kwako wotora kapu yako. Tera tii wotora chingwa chako akutenda kugara patebhuru kuno tanga tiri vashoma. Hatina mbowadziwa nedambudziko renhii. Svika tapedza training. Taenda uko. Kusvika kwatakaenda takaona rimwe gurupu langa rapedza orientation nokuti zvavanoita maindo zvavaita ndozvokuti hanzi usati watrainewa
unofana kutanga kudzidza politics. Yes. Politics andi kuitira kuti urege kuzopanduka mangwana. Odzidza politics kuti chaukuwira chi. Ndo pamuninga midzidza kuti chi chamukuwira. Mwakapambwa nyika yenyu, mwakapambwa pano zvipi, kana muchiti varungu ari kudzanyira pano zvipi, ndo zvamunenge muchidzidziswa izvozvo. Zvokuti zvaigona zvaitopedza zvokuma 3 months muri pasi pemuti muchitrainwa izvo politics. Takasvika kusvika kwatakaita hatautanga neorientation. Kusvika kwatakaita takaona vaivapo ipapo vanga vapedza orientation. Isusu tisina kuita orientation. Takaona vakuita vachangobva vapedza orientation vakutraina zvimwe matactics, madhiriru, kutraina pfuti, kuvhura, kuti dzinoridzwa sei, chiiti so. Ndozvatakaita pamwe chete nevamwe vose. Tapedza then training ikazi yapera. Ndo pakazouya gurupu limwe rakatoti wandirei tikazotosvika zvokuma 2 something. Inenge 250 kana sina kuita mistake. Rimwe gurupu rakazokusanganisa nesusu kuti tisvike zvokuma 200. Ndokubva isusu vamwe vanga vapedza training vanga vaita orientation kare. Ndobva vaenda kuKongwa nokuti maiti mukatrainwa panapa maizoenda kuKongwa kurest camp kunozorora muchizomirira kuenda kufront. Saka vamwedu ndobva vaenda zvikachinzi gurupu riye risina kuita orientation ngaisare. Ndobva tasara ndobva taita orientation. Ndobva tatrainwa tichidzokorodza zvatakaita kudhara. Saka inini kubva taita special course. Special course yataita ndakaita engineering. Kuti hazvimambaira. Inini ndaiva muteyi wezvimbambaira zvokuti muno muZimbabwe kuti pazoriya chimbambaira chakatewa neni. Ndini ndakatanga kuita first kuridza chimbambaira. Nokuti takazoona zvimbambaira munguva yatakapinda muno mupurani. Zvimbambaira zvangu zviriko but hapana aigona kuzviteya. Pandakazopinda ini ndino pandakazotanga kuteya chimbambaira. Tichangopinda zvikachinziwo ndo wakatraina zvimbambaira ndikati ene ndanga ndakaita mufana. Nakomanda anga ariko. Makazobva kumugagawo. Tabva kugagawo tapinda muno mufurandi. Takauya nokudete ndobva tapinda kuno kuna Gungwa kwaChigango. Ndokati takapinda ndobva tapinda muno munyombo. Muno kupinda kwatakaita. Namba ndinogona kusaza kuti namba but taisvika zvokuma 2 section ine vanhu 7 imwe 8. Yanga isingasvike 10. Tanga tiri vashoma. Section 1 yakasara munyombo. Yechi2 ndobva yaenda kumadziva kwaNyamaropa. Iva mazvipasita rekuhondo. Manga mazvipasita rekuhondo. Zita rekuhondo maitaita zvekupiwa paborder paanonzi paTunduma. Ndopandaipiwa. Ndopandakapiwa zita rokunzi Comrade Goho. Padziri Goho. Pari paborder. Nokuti manga musingagoni kusenzesa zita rokumusha achiita kuti rinogona kutengeswa. Saka maipiwa mazita kuti iwo wakunzi nei, iwo wakunzi nei, iwo wakunzi nei. Ndo zamaitira ndikiti. Ndo nandasiya nyayo. Ndokusvika kuNyombwe. Ndokubva tapinda muNyombwe. Pagrupu renyu muchiri kuti mbemba kuti mangamira nani? Comrade ani? Yatakabva nawo. Uko takauya na mumwe anzi Semu Chandawa. Na Jeff. Anzi Jeff Ngidzano. Na Comrade Ngomo. Ndo handi kunyatsa kubata iwawo. But tapinda muno takaona munana Sifas. Sifas chatonga ndianga ali leader ali secretary commander. Achitungamirira nzvimbo yacho yose zvayo. Secretary inenge yakabata kubva mose munyombo musika Rushinga. Ndianga akabata uko ngano secretary inzi inogumira muHarare. Ndiwo atakaona ngari commander. Saka ndobati
iwo ndazo kuti wakatuna chimambere kati sikati unogona kuti chimambere tikati nogona sikati saka toda unoti chimambere mangwana yatande ndobva taenda kuti chimambere pachigango uko kudotito pane nzvimbo inonzi kwa chigango kudotito tokatakaenda kuti first saka kusvika kwatakaita komanda uyo akanditi isa pachimambaira ndikati apa hapaiti apa mota itsike data isika apa zvikachinziwo isa apa ndakaitira ndakabva takwesherana naye ndobva ndangoteedza odaka ndobva tateya chimambaira chii chiteya isati ndaisa kamafure ndobva tanzwa motikari dzikudhuruma kubva kudande motikari zvikachindikurumidza kukava ndobva ndangokavha lafuri ndobva takavha mutumakwenzi mudhuze zvikachindida kuita ambush kana kuita kuti chimambaira chikaputika tobva taridza ndikati patiri kunika tiri kuwara nechimambaira zvikati ndatikuwari ndatokuwara nechimambaira zvokuti dai dzakatsika mota tose dai takafira ipapo nokuti atiri padhuze maflag menzi aibva pamota yaigona kuzotirova tose saka takabva tangoita ambush zvanga zvizvi pangava mota 2 nechivamadhika ndobva yadarika yekutanga yadarika yechi2 yadarika yechi3 yadarika ikachinzi ndokutenda kwamakaita chimambaira here koko katinda zvikachinzi stage isina kuputika watadza kuteya ndikati yatsika here zikachinzi hatina kutarisa ndikati ko pazimongo haina kutsika ndokusvika kuona mavhiri yepa chimambaira chiri apa iyo yango nikia pasaidi ndikati hapana kutsika ndozve zvandataura kuti ndasingafanira kuteera apa ndaifanira kuti dama ndirega kuti nditeeri zvikachinzi aura chiita zvaunoita mona mai ndobva tachinja nzvimbo yetaivhala takuchera pamwe yanga ya 72 72 yo tachera ndobva tateya ndakukama furedza ndobva tanza ipapo kwangu uri kumafofoka ndobva tanza vanhu vari kutaura zvikachinzi pane vanhu vari kutaura ngatiwandei ndobva takava saka Jeff anga ari uko zvikachinzi mapurisa zvikachinzi hands up vanga vari mapurisa vachibva mudotitomo vachienda kulikini kumamisha kwavo mapurisa acho mumwe ainzi Matuzi mumwe achinzi Chimwendo mapurisa ivavo ndobva tadii zvikachinzi zvino nasifazi zvino bhazi raenda uko kuuya kwari kuita bhazi ndo richatanga kuuya rinotsika chimambaira vanhu akaparara saka ndoita sei nokuti bhazi kubva kwarichaita mukumbulo ndo richatsika chimambaira saka toita sei pa ndobva anditi chibvisa tichirega kuteya nokuti kuteya mwanga achiita kuti masoja azotsika ndobva azoti hani andaona regai tipfure mapurisa kana tapfura tikavaisa murodhi mota bhazi parichabva haridarike polisi mapurisa akapfira murodhi inotomira kusvika polisi kusvika masoja nepolisi vadi vauya zvikachinzi alright ndobva vapfura mapurisa vayo ndobva vashuda tangoti fambei kuti chimambaira tateya panapa padhuze almost 50 meters ndokubva vapfura mapurisa aya kurodhi ino ichauya nebhazi ende shuwa ndo zvakaitika ivo mota dzaibva uku dzaimira mota dzaibva uku dzaimira kusvikira kwauya ami ndobva yauya motikari yamira Land Rover tanga takutonzwawo nevanga vari ipapo pane mumwe ainzi John Zongoro aidhiraivha mota yekanzuru anga achienda kunodhivhara doro kuchividzoko anga amirawo kuno achimirira mapurisa chimira mapurisa saka ndokubva aita se ndokubva kwauya ami nepolisi ndokubva vatora zvituna zvavo zviyezvi zvakwinzwa muLand Rover kamwe kaLand Rover kari kunzi kanga kazara masoja uku kumira kwakaita uku kakamira so chimambaira chiri apa amene kuti anga achipodza anga achaita sei kuruvhesa chiri apa vapedza vakuda manje kuti vakuda kuenda kungoruvhesa kwakaita
Pakapapalira chimambaira Yeah. Hadi pakafiwa zvisingaite kutaiwa kukuona nyama idzi taika so abvo alright topa vakazobva kuzogutsikana kuti ichi mukomana anozvane chimambaira ndikutaura kumukomanda anga ariko papa ainzi Sifa Chichatonga. Saka takazogara naSifa Chichatonga, ini ndiri assistant wake ndichishanda naye tichiita zvimambaira. Tikaenda kuteya kuRushinga tateya rodhi inoenda kukaranda iyi. Tikasvika kukaranda pane rodhi inotenda kuenda kuNyamazizi inozobudira kuChividzoko. Dzose dzose nei rodhi Mukumbula rodhi. Mose muye taimbonoteya zvimambaira zvansiri zvenhamo. Zvimambaira. Maambushi. Zvose taingoita. Zvokuti dzimwe hondo kutaura kuti takaita hondo apa, takaita apa dzimwe dzadziri kukanganwiwa. But tine imwe hondo yatakaita kana kuti regai ndidzokere ndichiti izvo muna 74 varungu vanga vakundikana pakurwa. Nokuti ground force chaiyo isusu tanga tisatiza ground force muna 74. Kuma end of the 74 vanga vakuliwa. Zvokutoti vachena vari muno vanga vasati vakugona kuhwa nendege. Zvavaita vaita vakanzwa kuti makomedzi ari uko ndege dzinouya mahelikopta aya yaenda kunodzikisa masoja ozadhivaza kuya kwatiri. Ende tinotobva ipapo tarovana. Tikarovana tikamubva kuenda uko tienda kunoita ambushi nokuti vanoronda. Vakaronda torovana. Ndokuhwa kwatanga chiita zvokuti vanga vakukuliwa. Saka pakazouya masoja ekuHolland. Okay. Holland ndiyakadzisa mabhuna ayo kuhwa nendege. Ndege dzavanga vachihwa nadzo nguva iyo yanga iro mahelikopta yanga achiroveka nepfuti zvokuti bara rikakukwidza so yabvira. Zvokuti taiti tikarova nayo taigona kurova ndege 4-5 dzichidonha pasi. Ndobva pazogadzirwa makeka. Keka ndio hondo yakahwadza makomoredzi ose. Makeka nokuti yanga asingaroveke nedzimwe pfuti dzose diki idzi. Yanga asingaroveke. Makeka. Makeka ndio yakakonzera kuti hondo isvike 1980. Nechikonzero chekuti yanga iri mabullet proof. Kana bala rikarova pagirazi pairi rinodini? Inotsvedza. Ndo hondo yatakatanhikirika. Saka varungu vakapota vakushandisa ndege. Zvokuti ndege kuhwa kwataita isusu tairwa kana tauya kuredhewa kwakungoridza pfuti chete kuti ukwanise kudini? Ukwanise kumubva panzvimbo. Nokuti zvombo zvacho zvokurovesa nhingikini panguva yekutanga vanga pasati. MaChina vanga vasingagoni kutipa zvombo zvinorova ndege. Zvinorova ndege takazozwana nguva yekunzi mamwe makomedzi vanga vakaenda kunotrainwa kunana Syria, Yugoslavia, nana Ethiopia. Ndopamba kuya zvombo zvinorova ndege. Nokuti pano dzimwe pfuti sandakazotoona ndadzokera kuTanzania ndichazotaura. Ndakazombodzokera zve kuTanzania. Patakauya ndo patakaona kuti pari zvino pane maweapons anoita anorova ndege nokuti tanga plus kurwa kwedu hondo yanga yakura. Tanga takuhwa iri platoon kana company. Saka tanga takuhwa takawanda. Ndo mashandi aita ndikaramba ndichinhingirika ndinogona kupota ndichirasika pota muchibvunza zvamunenge muchibvunza zvidii. Saka pakauya masoja ekuHolland aya. Maziva kuti ndeekuHolland. Vaiburitsa zvinhu zvaitika zvega zvega vaiburitsa mumanyuzipepa. Zvakafanana nekuuya kwakaita Vamba Jet akakaita kachireya. Kasati kauya kwakaita wakaburitsa mapepa. Kuti kwauya imwe ndege iyoyo
hairoveke nefuti dzemanga plus ndege zvakanakira inowisa magananga nokuti jet haiwise munhu inongorova target majet jet dzikauya kubhomba panapa dzekudhara dziye ndisingataura dzechizvino hamene kudhifaya kwavaita asi dzekudhara yaiti jet ikauya kubhomba pano kana munhu haina basa nayo inongorova target pavanenge vadzi vabhombe unogona kubuda nepaida isingakuone saka manje kukayaka munodzingidzana kusvisana pose pavanenge uri sezvinoita helicopter saka kuti tizozva kuti pauya masoja akati vaizviburisa mumanewspaper kuti pazoya masoja akati Holland ndiyo yakavadzidzisa nyaya yehondo gorilla warfare plus ivo vakatraina vaizva gorilla warfare nokuti zvavaita manje vaiti mukahwisana panapa ivo vanogona kuziva kuti vanhu vatahwisana panapa vanofana kuenda kwakati ivo vanobva pano usiku kana vaenda usiku voenda kunosvaga pachikomo chiriwo kugara pagomo vachitaisa mabhainekula unozondoona vanhu pamunenge mabikirwa sadza ichaita nguva yekuendesa chikafu uzondoona hekupedza ita dzasvika ushambisa kuti wabva kupi nokuti mukasvika kumunza kuti kwakadii kunoku anza kuti kuno kuri haiti kanjani varuka kuno tane almost 2 weeks asati tamboona murungu panapa patomozoona muchirwisiwa nokuti masoja iwo kuHolland ndovanga vakadzidza gorilla warfare ndozvavakavatorera ivo kuti ndovangakwanisane nawo nechikonzero chokuti ivo vaisenza regular isusu yedu hit and run ende vamwe mairo vana kusvika kubhetera pera asina kumboona munhu waaridzirana naye asi vangosvika kuparara wakadaro ndomaziri andakaita mapinda mimi because makaona kuti tina community chatonga ana Sifas makazombosvika here kuvanhu kuvaitira orientation basa ranga ririko manje ndaikutaurirai kuti kupinda kwatakaita munomu tanga singatenderwi kuonekwa nemunhu wose nokuti hondo yanga kwanga kuri kutanga vaigadzisa nyaya yehondo yekuchinhoi tiri uko tichidzidza nenyaya yepolitics zvikachinzi gurupu rakahwisa kuchinhoi vanhu vai vakangopedza training ndobva vatakura chikafu chavo kumusana ndobva vapinda kuarea kuyeku kwenana chinhoi kuyeku ndobva vatanga kuhwisana nevanhu iyo vanga vasingadi kana mumwe munhu kana kudzidzisa munhu politics vanga vasina pavakapinda manje saka bhunu raiti rikazana hamuna kuona munhu anopfuta yangoti aina nopapa saka pamba pasina vanhu vanga vasina kudzidziswa saka kupinda kwatakaita chinhu chikuru changa chiri chokudzidzisa pofu masi ende masi iyoyo pakutanga tanga isati tasvika nguva yekuti vanounganidzwa vose vaitaurwa vashoma ava vashoma vachitaurira vabyawo vachitaurira mukasvika panapa motora sabhuku usiku moenda motaura naye pasaidi mapedza kumutaurira muti saka nyaya iyi kune mumwe here waunoona kuti unganhike ungamuudza ataura kuti variko dziriko shamwari dzangu variko ana mukoma mwana uwirana ana komaka vamwe nemukoma hataurira akataura anotengesewa variko vanobva vataurira ndo wamunenge makupota muchidi muchiona nawo imo muchiona nawo plus kupinda kwatakaita takasingabikirwe chikafu nemunhu taingoorganiza upu toenda kubika tega kubhesi taenda kunobika tega mabhesi ende tasingadi kuona vanhu vataionana nawo zvikuru takatagetana nevanhu vakanga vaisapota ZAPU ZAPU ani pakamboita ZAPU iye yekupwanya madhibhi vachiita so saka makondakti vavo ndovataitarisana nawo zvikuru saka ukataurira iyoyo iye aiziva mwake kuti kwakati kunani ndovataendera ivavo ndovaizotibatsira kumobiliza vamwe vavo
isati yakula hondo yekuti taingosika musha wose itoza kuti makomunidzo ali apa aiwa anga kukula kwangu kwaita hondo kuye nokuti munhu wose anga akuziva kuti nyika yane hondo pfuti dzichirira pose pose dzakunzvika zvimambera zvichidhuka mambusha achiitika saka hondo yanga yapose pose apamba sanyu munhu wose anga akuunganidzwa zviri pachena saka tingati pamakateya chimbambera kuchigangu ndo yatingati ndo battle ndo first battle kana kuti atingati first battle nokuti pane group lana nihini lakalowa pa plus iyai tura imimi kuchikwata chenyu ndolokutanga iro ndolokutanga uye zvekulira kwechimbambera ndo chimbambera chokutanga chakadhukira pachigango payapo chakauraya mapurisa aya anonzi ana Chimwendo zvadaro Smith aona kuti kwane maland mines kubva ipapo reaction yavakaita sei varungu vakaita nzira dzakasiyana siyana nzira dzakasiyana siyana vakatanga kutora tumota twetu mahainda kana tune detector tunodetecta chimambaira kakaleruka hainda kuti kana ukakubata nechigona seuno kadhonza kakaleruka akatsike chimambaira iko kanenge kane magnet ekubata chimambaira ndo tavakatanga kuuya nato iroro ekuti tipote chinhongwa chimambaira zvokuti ndakatombonhongerwa 1 but takadzidza kaunda okuti kana pade munoita izvi kuisa maplastiki pepa taishandisa maplastiki mafertilizer yauya nemafertilizer ari hard yaya ndo yataitora toyaviridzika 4 kukava pamwe taishandisa sadza kuita lamba kubikisa sadza rokuzokava pamusoro kuti detector irege kudi irege kubata iyo ndo yanga inyanya manje ndo yataisenzesa saka mavarova pachigango imi havana kuzokutsvaga here vaititsvaga saka nyaya yaitika ndeyekuti yanga iri nguva yekutanga kana kunyangwe mambushu maiti mukaita mbushu area iyoyo munotsvagwa zvisingaiti imi moto enda kure like mukuona kuteya kwatakaita kwachigango uku tanga tiri uko kumangaro kwana muparamoto kudhuze kwabheki ndokwatakaenda kutaura kuti area yose yakwachigango isohwe chichi kwose kwana muninuloko vanenge vachikutsvagai muri kure makawanda zvei muchimirira kuti kana zvatonhora modi mukaona kuti zvatonhora moridza uku motiza moya ikoko kwamambotokonya kudhara tozvadaita saka bhato yamakatanga kuridzirana navo kuchiridzirana pfuti kwete kuti yachimbambera muchiri wira ngari ya dzakawandisa tisati uko kupinda katakaita sati kutanga takaita chimbambaira kutanga kulidza chaipfuti takatanga kulidzana kuneki kinuku ku road yekaranda apa kunonzi kuchiko apo panonzi pamhunodzongwa road yekunzi tikasvika ikuenda kukaranda yakuenda kupi yakuenda kunekikini kana ndisina kuita mistake ndo bhete rokutanga iroro then ndobva tazoita bhete rokuchesa kunyakasikana yakunyakasikana ndo yekutanga iyo yanga iri number 2 takaenda kuolowa kuchesa ndobva tadzoka kunoko kuchesa makanorowa papi murodhi kunyakasikana muri murodhi takaita ambushi murodhi kuitira motikari mota dzacho dzanga dziri 3 dzaenda kurushinga ndokuti yachimbambara ndokutanga kuridzana nawo kana ikoko kunyakasikana mabva ipapo tongoti mazuva ekutanga achiva nehondo dzamaisangana nadzo hondo yamuri kunyatsotaura kuti iyi yakatanga kuti rwadza yakaitika papi yakatanga kuti rwadza takaita hondo inini yakanyanya kundirwadza maningi ndeukajokoto ya iyo yakandirwadza zvakapamba sei kurwadza kwayakaita ndokuti
inini ndakanga ndisingatakwe nevarungu ndaizviziva hamene kuti chii chaitika kana kuti regai ndimbokudzorera mashure kupinda kwatakaita Comrade Sifas ainyanya kuda kwazi kubvunziridza kumidzimu nenyaya yehondo kuti toita sei ndio zvaita aiti akangonza kuti panosvikira pawaenda kubvunza ipapo ko hondo yedu tingaite sei achitsanangudza ita izvi ndio zvaita Sifas saka zvakaita akasvika kune mumwe mudzimai aisvikirwa okwana Zongororo padotita mukadzi hanzvadzi yaZongororo ndo akaenda kunobvunziridza iyoyo saka isusu takasara panze takadini tichigaidha nokuti akapinda mumba ini ndobva ndagara kukona mwangu kukona mona mai svikiro riye rabata iye ndokubva apinda mukati mweyo kubvunzidza zvaida hatina kuziva kuti zvaiva zvei yanga isikita anga singatauri anga singatiudze isusu saka ndokubva amuti imi pane muchinda ari panze apa ari kukona uku sikiro manje svikiro racho murume iyoyo achaita mbiri nehondo iyo ane chipo chehondo munhu iyoyo zvikati ari uko ndobva atumawo akupinda naye kuti enda ushedza aruko kuti ndiani ndobva ndandiri inini ndobva asvika kugara zvikachinzi iyoyi chaiyoyo zvikachinzi munoziva muchinda ano chipo chehondo zvikachinzi ndikuona nyika ino ichatohwari mupenyu iyoyo saka zvinhu zvingangomukanganisa chinhu chidiki diki baba ake haana kupedza kuroora saka midzimu yekwamai vake inogona kuzodini kuzomukanganisa kuti mukomana iye adi azotsva nehondo zvinozomuita imimi unofana kutenga jira rewaiti watenga jira rewaiti nerebhureki otora mutara une mhanda unouziva zvikachinzi mutara weudi omonerera oisa padzinde pemuti kana waisa padzinde pemuti otsanangudza kuti womubatsira uchimutara kuti ita zvakati uyu mwana uyu ari kuno musango gakumukanganisa chichi hamene zvaitsanangudza zvikureverera zvese zviye zvikachinzi ndaona nyika ino ichatohwa iri upenyu anogona kutohwa iri upenyu hoye shuwa ndobva atenga ndobva aita saizvozvo saka kuita kwakaita izvozvo izvo hondo dzose zvinhu zvose zvaitika ndaizviziva ini ndaitoziva kuti mangwana panoita hondo pana ndaizviziva ndaita kunge munhu anopoterwa here kana kuti ndaingoona vhiu kuti kuona ngevhiu ungoona kuti shuwa panoitika zvakati panapa zvokuti kushoma kwaatakwa isusu tisatoenda kunoita ambush kana kuita surprise attack but kuti kwatakwa chaiko kwatakwa ini patakatakwa kuMozambique paimwe bhesi inonzi kwaZhento ndopatakanyatsa kuti taatakwa kuMozambique but dzimwe dzose dzaizosvika kana ndege dzaigona kutouya so wabva watoona ndege pamabva paidzadi ichatobuda ndikutaurirei kune uko kumangale kubhuku kwanya kusimira takatora magumbezi ndobva taenda kunolala pachisango so uku ndokwaiva nerodhi yaibuda mazimbaza ichipinda muvhireji mavo ichidarika uko isi takaenda kunolarira kumakomo uko pakauya masikuzapo na12 kudzousiku masikuzapo ende nokukura kwaita hondo tanga tisaita zvezvekuisa vanhu magadhi kudhara hondo ichiri kutanga maisa kuti vamwe vakarara wana akagaida but tanisazviita nokuti hondo yanga yakura tosana takarara
ndakavhunduka pakati pausiku 12 kuzo usiku kusimuka sokumira kuti je kati pakomedzi takula kumeza ade na kumidza kusvika kumba ndobva tavanokera dhoo ndobva taisa magumezi ndobva taenda tasvika pamasaidi zvikachinzi ndikati munoziva zvaitika pai kulala kwandaita payapa inini ndangovhunduka kuhope ndobva ndamira kumira chaiko kuti dzi kumira chaiko ndozvaitanikira ndokusaka ndati takura iti hoe ndobva taenda pakapera kunge solo tisati tadzokera kusaidi koyi tadzokera zvikachinzi imi zari chii chaitika tikati chii chaitika zvikachinzi munoziva pamakarara pai pakadaika nemasiku zapo pamamakarara pai pakadarika nemasiku zapo ipapo nokuti takazolonda tsoka tikaona kuti vatobva nemo pamanga makawaridza magumbezani manga makawaridza pakadai zvikachinzi isi takazwa kuti masiku zapo nokuti kuuya kwavakaita vakauya kunoka dhoo saka vasati vanoka dhoo isi takatanga kuunza ovha ichidi ichishona ndozvakatianidza kuti masiku zapo pavakanoka ndobva tabuda zvikachinzi tiri makomwedzi tikusaka makomoredzi tikati oye imi mukavati kudini ndobva taona kuti makomoredzi kubva kwakaita panapa paane masonda maviri havasati tanhirika asi tikuwanza kwakati ndokwatikunza kuti ndokwavariko kwe achiitira nzvimbo dzatisingatambire kungoalasisa kuti ndokwatakanza kuti ndokwavari kutonzwa kwete kuti takavaona anzi olait takunza variko taenda mona mai saka inini ndaita kulota takaita hondo kukajokoto tasvika kukajokoto ndobva ipapo manje panguva iyo ndandiri detachment commander panga pano umwe detachment commander ukunihanda anga auya kusaidi kuno kandizive kuti angainga nyaya iyi saka tanga tangofanana rengi ndobva tasvika paya paukajokoto kwasosa kajokoto hapana anonzi sosa ari kwajokoto ndokubva anditi ndobva vabvunza ndobva tabvunza kanjani kwakamira sei kunosvika kuno kuvarungu kwaane nguva sokuti kana tiine 2 months hasati tamboona murungu anodarika but mota dzinongodarika dzichienda kumura asi kuti atsauke kuno kuvillage kunoku kana hoye ndobva ndati imi mangwana pano panoita hondo panapa zvikachinziwo pano ndikati panoitika hondo zvikachinziwaona sei ndikati ndazviona achinzi wona ndizotoita ngatirare makuseni kuma 4 tobva taenda kwagore jena kumusha kwambuya wawa kumusha kwahadzava ndokotoenda hoye folokulo kusaiza kwana kotatu ndikati akomana handei zvikachinzi aiwa ngatiswerei kunoku makomedzi ari kuti izo mbovho iri kutaura kunza kuti kwaane 4 months kusina chii hondo kutsirati unozati atiri 14 ipapo tatiri 14 ndati akomana pano pati ahondo zvikachinzi aiwa zvatichaita isusu tichaenda kunoswera kubhesi ende tikuswera tisina kudya tozodya manheru tikati olright zvakanaka ndobva taenda kubhesi taenda kubhesi tagara saka pombo dzaa dzichibva mumagadheni vari kutaura zvikachinzi novamakomandasi zvikachinzi regai tinoona pombo dzikutaura idzo isi takakavha kapasina anotiona hanzi regai totaura makavha tinoona makomedzi ari kudiyawo pombo idzi kutaura idzi vari kubva mumagadhi hoye avasvika vaona vapedza kuvaona vadzoka hatizi kuziva kuti makomedzi vai vatoorganiza nzungu kuti vakangirwe nzungu dziuye pabhesi saka inini kuti ndichiramba ndichitaura soka ndakoti haiwa kana iri hotoka ichiuya obataita organiza nzungu taona dzauya nzungu zvikati aiwa nzungu takakanga timbopedza kujapo zvikatidzana votibikira sadza tobva rabikwa sadza tobva ravanaja
ukuja wakutotanda tikati ivi ndakumba izvozvi nokuti ndaizva kuti hoteri kuwe ati ndakumba ndobaenda kumba kuyo wapedza kuenda kumba waenda kumba kota to 1 exactly kota to 1 ndobva tanzomba helicopter kuti ndikati akomana mahelicopter ari kuya para ngatitize tikatiza tionewa nemaop tikati varume ndege dziri kuya pano tikachita apa zibuku hadzisi kuya pano tikatiza ndopataita chitazionesa right ndopataisa so tikuona mahelicopter ayo yari kuteera rodhi kuenda kumukumbula rodhi mukumbula rodhi ye isiri pano iyo yadai so kurasisa kuye ayo kuenda gombo rokupedzisira lopa mavhuladonho ariye panotangira mavhuladonho ndopa yakasvika mahelicopter aya taona yakudzoka ari kuteera gombo kuya kuteera gombo kuya kwatiri ndikati ati kukuona mahelicopter aya ari kuya komana kwatiri tikachitikanita tinoonewa ndobva yauya mahelicopter mahelicopter achitanga kusvikapo ichiri kumavhuladonho ndaona yakupa indicator ikupai tikutarisa tikutonza mahelicopter ari kudhuma kubva kumadokero yauya ono kwamurota mahelicopter imi haana mbosvika kumira kungosvika fire ndobva patanga pfutikulira makeka anga asingaroveki kana pfuti ngoputana saka zvakaita inini ndaiva neRMG RMG yanga yandibatisa yanga yandibatisa navarungu pasina umwe community yezvino ari kuna gumbo anonzi Sururu da ndakabatwa nemaoko plus varungu vanga vane information yekuti pana go nokuti kana pakanzi pana go ndege dzaiva dzakawanda vanga vachindida zvekuti chakapasa kuti tizoziva kuti pano umwe community akabatwa anonzi Gumbo ndaigona kuzotaura kuti akabatwa sei Gumbo iyoyoyo nguva yakatiza varungu ndiakataura kuti comedy go uri kutsvagiwa singete navarungu ende vari kutaura kuti tikamubata go hondo yapera nokuti ndiakutera zvimamba izvi tikamubata iyoyo hondo tapedza nokuti Gumbo takamubata Gumbo anga anombiriwo zvikarenji mambushi right ndege dzakaridza pfuti inini zvakaitika handina kurichita ndichienda kukava uko ndakarichita ndichienda kumisha tasvika kumisha ndobva kwaita gwenga zvokuti ndege asati dzanyanya kuwanda pakutenderera ndobva taona zimakwezi chomupfuti changa chakapfupika ndobva tapinda pasi pacho kuhwanda pfuti dzakalira munoziva kuti pakaitwa sei dzakabuda 4 chete pahondo iyo 10 wose vakafira ipapo 10 vakasara ipapo 4 wechi4 wacho akapfurwa chiguno ndovati kuti Sururu ari kuna Gumbo akapfurwa chiguno saka pakatanga kuuya mwe comedy ini andamboziva kuti makomedi vamwe vauya kusaidi kunova ndakanzi kuti taisa so ndikuona ndidzinguboi ndikati dzinguboi kava unoonewa aramba kukava uyo ari kwaziva nokuti kurova kwavakaita varungu vayo vakafungidza kuti magananga yose yapera vapera ndokubva vabatana gurupu rokukoro se ndobva vabatana pamwe chete ndokubva vauya manje wanga vakutoya kurodhi yakaita 3 line ende vasina kuparadzana maningi vachiita noise kuti 1 line richi2 apa richi3 apa padhuze kuti rimwe line apa limwe pakaperera panotangira building iyi limwe pamberi pacho malaini avo kaita line vachadhivanza vachiuya kwatiri 3 line ini ndiri pamukamburi vasati ndobva kwauya ndobva kwauya mumwe comrade anonzi Sururu wandi kutaura ari kunhekekini uko vanga vabva kunyandura mumwe comrade anonzi Zvivini ndokwanyamanja uko anga abva kumunyandura uko achimuridza pfuti imagananga iye achiridza pfuti akaiturika pa achiridza kuti angozvidhivenda mira pa
tobabuda zvintu yachitiza kendo topanga achiya kwatiri manje vauya makomidzo aiva ndati vangu vachikirora vaya akabaona nzvimbo kuti panga pane gananga apa ndobva ati ipapo vanga nguva yese vangachita noizi yekuchedzera ndobva ati wose ndobva amira manje pfuti dzadai ndikachinzi akanongedza kuti kandava kuti panga pane gananga apa ndokubva kwabva komanda wanuko ndobva auya ndokubatarisa imuri kuona pati parefu panga paa padhuze kunge pamuti uri apo ndokubva kwabva mukomanda uyu ndobva auya kutarisa ndopanga vane vigilance manje vigilance vari kuuya saka ndakaona kuti kuwaridzira vari kure vakomana vaika apa hatingambobudi vanhu tu dakuwaridzira makumbo dakuwaridzira makumbo varungu vaya kusvika mukona pane jira iyi ipo panapa ndopakasvika guru rokutanga saka nguva ndakaridza pfuti LMG payakapurudza LMG haana kubvisa mabara akawanda dhuze zvekuma 15 inopinda zvekuma 250 ka dhuze 15 bullets kana kuti 10 amene ipapo kana kuti ndobva yajema kukoka pfuti yedobva yarambiratu ichi chimurungu changa chiri apa changa chaona sururu sururu apa akaridza ndobva achiridzirawo chimurungu chimurungu ndobva chaudonanga pabhegi pangu apa chacharidzirwa nasururu uyu adona apa nzvimbo iyo yanga yakachena yanga yakangwerera ndomaipfudzirwa mombe varungu akarohwa nedhimo akarohwa heart attack nokuti pfuti yakarira mumakumbo gani powder munoza ichiita mumakumbo mavo pititi so varungu vakabva ati pasi bvo mumwe akabata maziso mumwe akadai mumwe akasumudza maoko kusarenda ndo pandakasimuka uyo comrade uyo hanzi ndakuwara ndobva ndatora pfuti yake ndamupa LMG ndikati mhanya ndati tiza pandaridzira varungu ndakaridza ndakamira kumira kusimuka chaikuridza ndakasimuka kudai kuita kuti parege kuwana munhu anotora action iyo vakava vari kunda kuita kuika zvine masaga yaivukora zishiri dzakalidzira laini walidzira laini ukalidzira laini lake yakaitika yapera mumagazini pfuti ini ndichiti sururu hatizaka ndikuchekwa tikuona kamirapo sururu ndolaki kuti tova magazini kulonda chilidzirawo tova magazini kulonda chilidzira takaenda tichifamba takaenda tichifamba kufamba chaiko kana kumhanya tangasakwanisa mavauraya varungu kupera osekoteya varungu uchinonyatsokuona kuti ropa lichiputika rupa padhuze kapamba pasiri parefu laini rauka laini rekumapesa mukona imba iyi anga vasingasvike kuanga ri kunoku malaini 3 nokuti vaitoenda kumota nokuti ivo vaifungidza kuti tapedzawo parese varungu vakaloveka hungu isi takafa hedu vakafa hedu 10 but varungu vakafa ipa pakawandisa nokuti mahelikopta akauya kutakura zvitunhaka yakauya helikopta ikamhara ikaenda dzimwe dzichitendera 5 ikamhara 1 5 dzichitenderera ipapo zuva ranga radi kwanga kwatanga kuti zviti kudoka ichitenderera yarodha iyi yaenda uchiona makumbo yakabuda kunze yezvitunha so mhara imwe ikatendera mhara imwe ikatendera mhara imwe ndobva vaenda hondo iyoyo yakanhika but nanda izo hondo dzakawanda saka muchizobva ipapo makazofamba sei kwamakazosangana navanhu bhozi mamapera kai masara mafu tasara 4 zvatakaita takazoenda kunojoina mamwe magroup takaenda kunojoina magroup kwete zuva iroro ende kusala 4 kwacho hakuzi kuti takabuda ipapo tiri 4 takabatana nekikini mumwe akaenda airiti tapa achienda unojoina imwe section huko isusu chepa takabuda tiri 2
asi kutala kuti tose takabuda mbeto yacho tiri 4 atina kuzo batana tose tiri 4 pa nzvimbo imwe chete asi kutoti uyu akaenda kuno joina limwe uyu akaenda joina limwe isitakazoenda kuno wa joina tiri 2 ndozvatakaita zvodai vanhu vakanga kuteererai davakatiteerera hapaitika hondo zvakafanana takambowanikidzwa tiri mumba kwaZamalima varungu musati mawanikidzwa murumba mamaenda kumba kuneti mamaenda kumba kuneti zvakaitika ndozvokuti ndikuda kutaura kuti varungu vanga vasakwanisa kuudza kuti pane magananga kuti vauye varidzirane feya nesu vaiziva kuti inokuliwa vaishandisa ndege pakuwa vetsoka chavo vaikundikana zvachose ende vetsoka isu taasingatizi vaitokundika saka zvakaita ndozvokuti varungu vanga vakuita basa rokugara makomo vachitarisa magananga akaona gurupu akawanda vanenge vachiendesa chikafu ndege dzouya akaona vanhu vanenge vachienda chikafu movement ndege dzauya saka takachinja strategy ndobva tagara mumba muno sadza rinongobikwa tichinja tiri pa manheru ndobva tobuda kunze kubuda kana kuri kuenda kutoilet ka kukobuda kutoilet mupfuti unenge wasiya kumba waenda kutoilet alright saka makasvikirwa mamuri pamuchapani kuvillage kwaZamalima kuti ndichizwa manje kuti pari pani tasina kemba muchawanika apo munenga muchiti vamwe ndo maposto kana kuti mabhesi munenge village rose kuti vamwapo paisara munhu 1 anenge ane bhanduro yake but anenge ane jacket pfuti rumumba saka pakapano komedi akakadi akachigaita ndokuzungaira kwakatiitira komedi yavo avere kuti akapindwa ane datsiripi asati vauya varungu aya manheru yacho pakava pachibikwa hwawa rinenge remalenje ndikati malenje munonyanzwisisa doro rechivanhu rokupira mudzimu ranga labikwa ipapo saka komanda watanga tinaye ndizibwe ndobva kanjani kuno zvikachinza kuno kurerai ko varungu zvikachinza taane mazuva mota dzinenge dzichienda kwaranda but kwete nguva dzinototi apo nepapo
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya daga batesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, manya daga batesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumako Zimbabwe. Manya daga batesa